It's my name written there. Tenzi andinangise Fumate pasipo Ninoche makupinda Muganga kumsoro Utambare umambo When you were kudenga Mundi uzemponesi Kutinda kanyoro Kuziva kutinda kanyoro Mutamba Yehupe yuherenda kanyoro Kuziva kutinda kanyoro Mutamba Yehupe yuherenda kanyoro Ikamala milipali wikamala milipali wikamala mi Oh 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 ikamala milipali wikamala milipali wikamala milipali Wikamala milipali wikamala milipali wikamala mi Oh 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 ikamala milipali wikamala wikamala milipali Hey hey umuzi okanya Ozindlu zimhlophe Unabangcwele bodwa Abangubo zinhle Ngeke kwangenalutho Olungcolisa Zikhonizi ngelosi eziulindayo kuziva kutinda kanyora mutamba Yehupenyu herenda kanyora Kutinda kanyora mutamba Yehupenyu herenda kanyora Uyamweya wakachena mundikomborerei Kuti moyo wangu ucha kukudzangu vatese Tidzidzise nikukuda kuziva zvakanaka Zvechikariro chembiri chinondipa kufara Ndauya kune mitenzi munozondibatsira Ndinosimbira kunemi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa Ndanga ndiri mufambi mudambudzo
Job 1 verse 6. Job 1 verse 6. Actually, gaiti tangi pa verse 4. Verse 4. Vanakomana vake vaisienda kundoita mutambo paimba yeumwe nemumwe wavo pazuva rake. Vaituma kundodana zvanzi dzavo nhatu kuzodya nekunwa navo. Zvino kana mazuva okutamba kwavo apera, Jobhu aituma nhume kuvadana vanatswe. Zvino iye ndokumuka mangwanani, ndokupisa zvipiriso zvinopiswa zvaivaringana vose, nokuti Jobhu wakati, zvimwe vanakomana vangu vakatadza vakashora Mwari pamwoyo yavo. Jobhu aisidaro nguva dzese. Zvino rimwe zuva vanakomana vaMwari vakati vachindomira pamberi paMwari, Satani akasvikako pakati pavo. Mwari awedzere chikomborero pakuinga kushoko rake. Ngatimbonamatai. Ishe tomutendai pataakusanangura shoko iri. Tinokumbira kuti mutidzikisire imusimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Tinokuchingamidzai zvakare vana vaMwari panguva ino yekuti tigowana mukana wekuti tinamate. Musoro wenyaya unoti namatira vana vako. Pray for your children. Namatira vana vako. Jobhu panapa anoti pamucherechedzo wakanaka. Nyaya yekunamata haisi vanhu vasina zvinhu. Idambudziko guru kwazvo vanhu kana vachifunga kuti ishu yekuinda kuchechi kushayiwa zvokuita kana kuti urombo. Jobhu anga nezvinhu zvese. Ndiani angatipwe pana Jobhu? Anga netunhu twake twese. Mombe dzaisaverengwa uchinzi 1-2 aiverenga dzosungwa, asingaverengi mhou nezvimwe zvimhuru izvi. Akanga ane mombe dzakawanda nefuma yakawanda, but zvinobudisa pachena futi kuti tinogona kuve tine zvinhu zvakawanda takomborerwa naMwari, zvakare totadzazve kutadza kana tove vanhu vakanaka. Jobhu anga akabereka futi 10 vana, 7 vakomana, 3 vasikana. Anga akabereka kureva kuti munhu ane vana vakawanda zvakare anogona kunamata Mwari. But chimwe chinhu chandinoona zvakare mukati meidzo chanhasi ndechekuti Jobhu musure mekuona zvese izvi kuve nezvinhu nekuva nevana, unozvotaridza kuti mukuve nezvinhu nekuva nevana vakawanda unogonawo futi kuve nematambudziko akakura. Matambudziko akakura panapa ndeyekuti iye kunyange anga ari murume anga akakwana. Hazvina kutaugwa naiye Jobhu, hazvina kutaugwa nengirozi, zvakataugwa naMwari kuti Jobhu akakwana. Kureva kuti munhu ane zvinhu zvake anogona kukwana futi ane zvinhu, okwana futi pana Mwari. Ndezvimwe zvandikakurukura mumwe musi papa. But nyaya yandinayo ndeyekuti vana vake vanotaridza sekunge vari vana vakanga vane musikanzwa, kunyange tisingaiudziwi zvakadzama kuti vaiita zvakati. But indinoitora papfungwa yekuti vainzi vainda kunodya, even vaita musikanzwa, pane zvimwe zvakanaka zvavaitawo futi. Vaita mitambo, makonzati, ndokureva mapati avaita. Vaiti kana vakuita mapati avo vainoshevedza vanasisi 3. Vaichinjana, vomboenda kwabhudhi mukuru kusvika vaisvika pane muduku vozonoti hatingadyi kana vanasisi vasipo. Hey. Vana vaJobhu vaiti hatidli tega vanasisi vasipo, vanatete ngave vadlewo nesu. Ndo amoni chidzo chakanaka ichocho kuti tinamatire vana vedu vawirirane, vana vedu vanzwanane, vana vedu vadye pamwe, vana vedu vasetirane zvakaipa. Hamfungu kuti ndo munamato wakanaka iwo. Nhasi ndo munamato wachanamata iwoyo wekuti Mwari ivaiwo nevana vangu. Vana vangu vanonetsana, vanhu vanotonyorana, even manewspaper vachishorana, vari vana vanyamunhu. Jobhu anga nevana vakanga vachiwirirana, vakanga vachiti hatidyi kana vanasisi vasipo. Ndiri kubvunza kuti mimi zvamadya maguta, ko sisi vekubudiriro vadya here? Unotoziva iwo kuti kana makuchata, mwana wenu akuchata, unoperekedzwa. Iteziva kuti kana munhu achichata, best girl wacho munin'ina wake, but mazuva ano munhu anoshamwaridza neshamwari dzake. Vana mai vako vanenge vachibika kumapoto, handisi kuti zvakaipa. Pandingoti nyaya yekuwirirana inyaya inokosha. Vana vaJobhu vaiwirirana vachidya pamwe chete. And then the Bible records kuti vaiti vapedza nyaya yekutamba iyi yemitambo yavo, vaizodaniwa nababa. Baba vaizotuma munhu kunovadana kuti vauye kupi? Ngavauye vazonamata, vazonamatirwa. Ndo pane nyaya yedu ipapo kuti ngatinamatirei vana vedu. Jobhu aivadaidza umwe neumwe onzi ngapiwe
hwai yake auraye. Ndokunamata kwakuriko, munhu aipiwa hwai yake, umwe neumwe ouraya ega, obata ega. Waisabatirwa nabhodhi. Umwe neumwe aibata hwai yake, ocheka iye ega. Kufa kwaita hwai zvaikurwadza kuti ndaurayisa mhuka isina mhosva nekuda kwekuipa kwangu. Saka kuti muone kuti vana vaJobho vakanga vasingaiti zvakanaka panapa, kunyange baba vacho vanga vachiita zvakanaka, hapana kana mwana mumwe chete akamboramba kuuraya hwai. Zvoreva kuti vaita zvakaipa, nokuti waisamanikidzwa kana usinga chakaipa chawaita, because waiuraya hwai uchireurura zvakaipa zvako. Zvinoreva kuti vafana ava nenasisi ava vaikavhirana panyaya dzavo. Pano vamwe vana vamusingabati chitsotsi chavo vanokavhirana. Vanasisi vachiinda nekuku, vanabhubhi vachiinda nekuku, vanoziva kuti zvinezvo bhodhi vari kuita zvakati, zvokuti imimisa baba namai munenge kuchingoregwa nhema, taenda kwakati, taenda kusleep over, tadai. Zvitsotsi zvinobuda mukati mevana vedu zvakawandisa. But zvese zvaitika izvi, Jobho aisava panisha kuti imi mamuchiita imi, ngarapa wanga uchiita. Asi Jobho aiti punishment iripo ndeyekuti munhu ngaanamata. Saka punishment yaaipa vana vake ndeyekunamata. Ikoko ndokwaihwirira munhu akureurura akabata hwayana yake, Mwari ndiregere, nokuti waisafa ngokuuraya usina kureurura. Zvakati Jobho aiti maikwe, ndo zvakaitika izvi. Tadzidza here kuti ngatinamatirei vana vedu? But hatingovanamatirei chete, ngavanamate. Vana vaJobho vaitonzi uraya wega, kureva kuti vana vedu ngavangorega kuramba vachingomutswa kunamata. Kana chivadaidza kunamata, ngavanamate vega. Ndo munamato watinawo panguva ineyoyo, kuti vana vaJobho aivaitisa munamato wokufungidzira, kuvasuspecta kuti vaita zvakaipa, but vakonotovaziva kuti vanoita zvakaipa. How much more should you pray? Unofanira kunamata zvakakura zvakadii kudarika zvaitwa naJobho. Ndopata kuti tinamate panguva ino. Hauna here munamata kuti pastor please namatirei vana vangu pastor. As I speak, inini ndeichita zvokunamata, pate vana vangu mufundisi chokwadi vana vangu indinowa kugwadza, ndohwaura kubereka kwakaoma pastor. Ndohwaura hwangu uchimona kuti pavana vangu vashanu madzenga. Sorry, handisi kuvatuka, but mai vanenge vachitaura chidurura mwoyo wavo kuti hapana wandinomboona kuti zvinhu zvake zviri kufamba, kwete kuti hazvifambi, but nokuda kwokuti havaiti zvakanaka pastor. Hamwe vacho vanoita zveudhakwa, hamwe vanoita zvakaita sei. Ndoda kuti vanamatirwe pazuva ranhasi. Number 2, pastor, namatirawo vana vangu kuroorwa. Izvozvizvi vakura, but hapana roorwa. Mbovanamatirai pastor varoorwe. Vamwe vacho havana kuroora, vamwe vacho vari kuzvikoro, vanamatirei vagone zvikoro. But ndodawo pastor futi kuti munamatirewo vana vangu. Kutaura chokwadi munhu waMwari, handidi kureva nhema. Vana vangu vanondichengeta. Ndoda kuti namateka vanondichengeta. Ini tsoka yangu iyi yange isingambozivi chinonzi ndege, but ndakakwira ndege ndikaenda. As I speak, ndiri kuona program yenyu, handisi kumushaini. Ndiri mhiri kuchando izvozvizvi, ndakatofuka gumbeze, ndiri mhiri, ndikuchengetwa nevana pastor. Vamwe vana vari kundichengeta, havasi vana vangu chaivo, vana vomukoma wangu, vamwe vazukuru, ndiri kuchengetwa. Toda kunamatira vanhu ivavo, vati pastor, namatira vanhu vangu, Mwari avakomborere vagare zvakanaka. And then chimwe chikwata ndechivanhu vanochemera vana vavo nengari yekuti havana kugara zvakanaka nemhuri dzavo. Pastor, ndikatarisa mukwasha wangu hana kana problem, anochengeta zvakanaka, but pamadiresi pastor, namatira mukwasha wangu haisi nyaya yavangataure sambuya, havangakuudzi, but vanotiudza kuti pastor, namatiraiwo mukwasha wangu, zvinhu zvake zvifambe zvakanaka. Tichanamatira vanhu vakadaro. Umwe anonamata kuti pastor, ine vana vangu business, mabhizinesi avo afambe zvakanaka. Umwe anoti ndine vana vanorwara pastor, vana vangu izvozvi vamwe vacho vakatoremara, ndikabereka vana zvinezvi handichazivi kuti ndoita sei, vana vangu vanorwara. Umwe ari kunamatira vana kuti vaite zvakanaka mukati mechikoro, mukati meupenyu. Umwe ane vana vadoko asiyiwa, baba vakashaya, zvinombuya vasara nevazukuru. Ndomunamatira toda kuita iyo kuti Mwari aropafadze vana vedu. Idenga rudzii ratichapinda tisina vana vedu. What kind of a heaven can that be? Yatichapinda tisina vana vedu. Saka ndoda kuti timbonamata. Inzwa iwe mwana, apo takunamata newo zvipire. Service ino haisi kukufumura, Mwari asi mufumuri wavanhu. Service ino ndeyekuti uropafadzwe. Kana uriwe ari kunamatirwa namai, iwo zvinamatirewo pauri papo, uchikumbira Mwari kuti Mwari ndibatsirewo.
ndibatsirei mugore ra2020 munguva yakaoma zvakadai. Ndodawo kuti munamato wezuva ranhasi ubatewo hana yangu, zvinhu zvangu zviitewo zvakanaka, ndiwewo mwana anoteerera. Hazvina kunaka kuti uve prayer request yemubereki. Listen very carefully, George. Ndataura zita iri kungonemera kuti udaidze zita rako. It's not right kuti mubereki acheme misodzi achiti nai Mwari makandipireiko mwana uyu, umwe mubereki achiti Mwari makandinyimireiko vana. It's not right. Mai vako ngavarege kufunga kuti dai ndisina kubereka zvangu. Kutaura chokwadi, iwe pachako zvinamatiro kuti Mwari nditewo munhu kwaye. Amanonzi agona kuda kwemweya tsvina chaiyo. They cannot do anything in their lives. Hapana. Vasikana vari vashanu, hapana kana ane mukomana, hapana kana akaroorwa, ezvinovakura. This is the time to pray for your children. Ndoda kukunamatirai kuti Mwari akuitire zvakanaka. Vamwe vanodaro vasina hanya nazvo zvatiri kuita izvo. No problem, don't worry. Musamusenja kana chiti kusenja, musamutongesa kana kumupopotera. Makapopota zvakakwana mbuya. Iye zvino chipopotai nemunamato muchiudza Mwari. Musenjei nemunamato muchiudza Mwari. Mwari anozvikona. Ndaisa parutivi maminitsi anokwana kuita 5 ekuti tinamatire vana ava. Pauri ipapo ndoda kuti utsinzine, whether ndiwe mwana wacho kana kuti mubereki, uri mbuya kana ndiwe muzukuru, kana kuti hautori namwana wacho uri kunamatira kuti ndoda kubereka mwana, nditewo mwana wangu. Izvo zvese ndoda kuti tizvinamatire pamaminitsi 5 atichanamata. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimido mbondiwige, ndimi mutungamiri. Tenzi nditungamire semwana onyaradza, munganya radze nyanza, mananda anomunzwa, kana matinyarara, imwite nziwe nyanza. Tenzi nditungamire. Baba wekudenga, musiki wedenga nepasi, musumudzi wemusoro wedu, mutakuri wezvinorema, Jehovha, toda kukutendai panguva inochangamira. Chatokutendai nacho ndechekuti shoko renyu rinotinyaradza. Tinorifunga nguva zhinji patinorinzwa, tonzwa richiita sedra, nokuti shoko renyu harisakari. Tanzwawo murume anga akatendeka ainzi Jobho, pati aitambudzika nevana vake. Vana vakanga vachiita zvisina maturo, nyange shoko risingatauri zviri pachena, pati taona sekuti vana kunyange vanga kaberekwa nemunhu waMwari, pati vanga vane machallenges avo. Varipo vana vanomaelda, vanomapasta, vanomadhikoni, vanomatungamiriri, vamuprofita, varabhauma, vana vakaberekwa nagosa, vana vakaberekwa nemunhu ari kuimba mukati mekwaya, vana vanoberekwa nemunhu anoridza ngoma kuchechi, vana vakaberekwa nemunhu akapfekedzwa bhachi kuchechi, vana vakaberekwa naoverseer. But vana vacho Mwari, please Father, what type of children are these? Vana here ava baba, kana kuti mka. What are these? Are these children? Please Father, nakuwanamatirawo semufundisi wavo. Mai vanga vakanda mapfumo pasi vakati, hai, ndazvitadza, but tinofara nokuti shoko renyu riri pachena. Kumbirai munopiwa, tsvagai munowana, gogodzai munozarurirwa. Takunamatira vana vane musikanzwa, ndo vatikuda kutanga navo baba, because vabereki vatambura, vazama. Izvo zvizvi anotoni nyaya matsimba manyoraya, zvekuti dai pasina kuti zvakangoita nepamwe angadari kujere. Vamwe tori kujere as I speak. Mubereki atoine vana vakashota, ari kuinda nechikafu kujere. Please Father, mangwanana anaya, manheru anaya, masikati anaya, handizivi kuti inguva ikuna maya. Izvi navo hachitombozivi kuti usiku here kana kuti masikati, because ava vati hope hadziuyi. Kokubereka kana ichangamiri kubereka.
ibenzi kune vamwe, but mwana kune mubereki. Please Father, have mercy upon them. Vana vese vemusikanzwa vanzwirei ngoni, varegererei, nyambudzirai mutsapu, musakuvadza, musauraya, vazive kuti kudenga kuna Mwari. Toda kurangarirawo vakura vari kudawo kupinda mukati mesvitsa tsvene, kuroorwa chaiko kuri kuramba. Hatizivi kuti chii, but munoziva. Vatsvakire varume kwavo. Tiri kunamatira vamwe vada kuroora, but hapana chiri kufamba. Vana ngavaone, vaonane, varoorwe zvakanaka. Vamwe vave mudzimba, but dzimba hadzisi kugarika, mune hondo, muri kugwiwa. Uyu anoita zvakati, kungopomerana izvozvizvi, havasi kutaudzana, pave ne-one man. Hapana kutaudzana, mameseji, mavidhiyo, chinyi, vanhu vari kungovhimana tsuro nembwa mumba. Please Father, have mercy nemukwasha wangu, have mercy nemuroora wangu. Ndozvokutaugwa nambuya. Toda kunamatira chimwe chikwata chevana. Vana vari kurwara, vamwe vacho havana kumbofera, vauberekwa vari vana vari right, vamwe vacho vakatorembara, vamwe vacho vari down syndrome, vanogara mumacheya. Mbuya vari kusunda cheya, vamwe vakasiyiwa nevabereki vakafa nechigwere, vana vari kusara kuruma mapirisi asina zera navo. Please Father, have mercy upon them. I raise my head, filthy as it is, heal them. Nokuti vana venyu vapei utano nezita raJesu. Toda kunamatirawo vana vari kuita zvakanaka. Mbuya vari kufara. Ndinofara pastor kuti ndinzewo munhu kupfekawo hembe zvakanaka kudai. Vana vangu vanondichengeta. As I speak, vari kunze kwenyika, vari mukati meimba inofefetera, vakakwira ndege, vakasiyiwa vari chirikadzi. Murume akafa, anambokwira kana motokari, but mbuya vakakwira ndege vakaenda. Praise be to God. Bless these children. May they see the future of their grandchildren. Vari vapenyu, nokuti makataura pachena. Kudza baba namai vako kuti mazuva ayo mazhinji panyika yaunopiwa naJehovha, mazuva avo ngaawande, nokuti vana vanoita zvakanaka. Namato wedu mukuru wokupedzisira ndokuti toda kuponeswa nevana vedu. Tibviseiwo mukukura shai, tive vana kwavo. Bvisai vana mumubanje nezvinhu zvakaipa, kuti muvaite vana vakanaka, vave soba, vagove vana vanochengetana, vana vanowirirana, vana vanodanana, vana vanoziva kuti tiri vana vanyamunhu. Vamwe vakafirwa, vakasara vari vega, ngavachengetana. Ropafadzai zvimabhizinesi zvavo, ropafadzai kwavanofamba vachienda, ropafadzai each child. Nesuwo sevabereki tiri vana kwamuri, tiropafadzei, tive vana vanoteerera munyasha dzaishe kuti Jesu Kristu, nekuwadza nekomweya mutsvene zvinobva pachigaro chaMwari vako zvizorore pamusoro pedu tose kuvaizvino dzamari nokusingaperi. Amen. God bless you. Yesu go sindikube Pakati wazilingo amaza ayakuma amawa anengozi dikondi seikela Yesuko sindikube jengosa nakunina ungatu lisulwange amaza yatobela ausi titulani wenapo siyolwange Yesuko sindikube kandinga selunwene amaza ekembuza esita ukupumla yayama kuwekosi mandive usitiku Rinando Hamanawe Mandive
usiku